Aiwa muri Zimbabwe SADC yayo chizovhura hombe manje. Yo accusation yevanhu nyangwe ne South Africa. Yonzi inoti South Africa yakapasa the credibility test. Aiwa yekunzi yakarana ma elections awo in peace angari free ari fair. Yakabva yaprova kuti nyangwe ne siyomu yanyazo kuti these elections they were perfect. Asi kunyangwe yaprova kudai so yakuchizo accuse panawo ye Zimbabwe. Yonzi iri kwanza kuprova credibility of South Africa but ichignore aiwa electoral dispute rimika me Zimbabwe. Azvinomira mushe mune Zimbabwe. Sapi mashoko atogwa muzara nhasi kuti vo subscribe like kuti on the bell icon vamwene kwamuchinzi South Africa when this vote is passed the credibility test with all observer missions commending Pretoria for maintaining a clean record since the advent of democracy in 1994. The latest to endorse the elections is the African Union Election Observation Mission AUEOM to South Africa. The mission praised the Independent Electoral Commission IEC for presiding over free, fair and credible national and provincial elections. Zvatikona kuti aiwa SADC inoichipraisa IEC chiti aiwa yakakwanisa kumaintaina the record kubva muna 1994 ye clean record yema elections. Asi kunyangwe ichipraisa kudaro yabva yaraisa aiwa kuti vanhu vemunyika yeZimbabwe vabva vaiclaima chiti aiwa SADC zvainoita hazvisi fair. SADC zvainoita hazvi make sense nokuti iri kwanisa kupraisa another country but another country yanga ine electoral dispute apana ichi neyairi kuita. Ameno mashoko ari kubuda muvanhu chibotedzai mafungiro enyu ndiri kudipa musoro pechitiko ichi pinai ngome section medu sano subscribe kuleka chiro tira on the bell.